Moroi shamwari dzangu. Welcome kunguva yerubatsiro TV. Nzvimbo yekunyaradzwa, kusimudzirwa uye kuvaka upenyu hune runyararo. Nhasi tiri kutaura nezvekuti ungaita sei kuti uve shanduko iri nani muzvako step by step pasina kuzvituka kana kuzviomera moyo. Let's walk together. Becoming a better version of yourself doesn't mean kuvhiringa upenyu hwako hwese. Hazvireve kuita zvinhu zvikuru kana kutsvaga kuve munhu asiri iwe. Personal growth means being kinder to yourself, improving small habits, learning new thinking patterns, choosing peace over chaos, becoming stable emotionally and mentally. Everything starts with small, daily adjustment, not perfection. People often feel stuck because vanotanga zvinhu vasina plan. Vanoda result nekukasika. Vanoramba vachizifananidza nevamwe. Vanotya kutadza. Vanonetseka nekare kwavakarwadziwa. Kusagadzira shanduko hakurevi kuti hauna simba. It only means you need softer steps. These are steps look simple, but they build a powerful version of you. These steps look simple, but they build a powerful version of you. One small routine daily. Wake up, breathe deeply for seconds, and speak one positive sentence. Small routines build discipline. Reduce negative self-talk. Talking kindly to yourself creates emotional stability. Shoko rimwe rakanaka rinogona kuchinja mazuva matatu. Improve 1% per day. You don't need big change. Just do one small thing better than yesterday. Choose peace on purpose. Usaresponda anger with anger. Paunonyarara unovaka inner strength. Reflect every night. Ask yourself, chii chandakaita nhasi chandiri proud of? Even one thing is enough. Becoming more emotional stable. To grow, you need emotional order, not pressure. Try this. Pause before reaction. Name your emotions. Breathe. Speak softly. Tell yourself, waiting is strength. When you control your inside, your outside starts to follow. What the better version of you looks like. You begin to feel lighter, more organized, more peaceful, more patient, confident, secure. And little by little, life starts to feel manageable again. Shamwari dzangu, remember kuva munhu ari nani handiko kukurumidza. It's the small habits you repeat daily. Take it slowly. Be gentle with yourself. You are growing. Ndokutendai nokuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose.
Gara wakasimba uye rangarira becoming a better version of yourself. Thank you.